Foni yake sikanzisiya foni hapana kana mari yako hapo. Foni iyi ndakaitengerwa nechikomba changu zvirimo foni zvakuita sisi yake yangu aikuonga kusvika ini ndazoti ndobva ndasiyana nazvo ndikabuda gukura akaramba kudaunza hama dzacho zvikandibuda mombe 3 ne700 pamusoro ndikati handisi kuzvikwanisa ngatichiendai tonoenzaniswa nedare kuti ndio muripo wacho wandobhadhara kana zvadaro. Chikomba chacho ndakanochiona ndakachibvunza chakakumbira ruregerero chikati ndandisikaziva kuti mukadzi wemunhu ndakachirekodha futi zvokuti munhu kutoti kana kumushedza kudai anotoya akati sori ako handazondaiziva ndakangomuonawo kumusika akanditi ndipowo mari yedringi ndakamupa mari yedringi ndo pakatangira nyaya idzodzo tikafanira foni namba ndo pakabvira kudanana. Ndakabata mameseji mufoni make ndakamatora mascreenshots ndinawo. Watora mascreenshots? Asipo ndiri mwana mudiki wandomunhu wakasaiti ndapanda chokuita zvachese zvandaita iye akati achada ati achada paakazodzoka tikona ndiwaa patikazoya kuno kudara paakadzoka akuti ndakuda mukadzi wangu abvadzorwa mumba kwedu akati ndakuda chi mukadzi wangu takadzadzorwa futi kuno kuchi kudara ndopakatora foni yangu akatanga kutora mashort screen achisenda chi mufoni make ndoproof yako chikubudisa nhasi but kumashure patikaya kudara ndokutanga hana kumabudisa nekuti aindida angasati awana mukadzi kunyora. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.